Mangwanani mazimba makadi zvenyu. I hope matumana nyika. I hope munhu wese ari right pati kusvika kuChristmas kudai so. And nhasi ndakutanga nokukutendai kuti muri kushare mavideos angu, muri kutiwacha, and thank you very much. Ndotenda stereki. Ndiri kuda nhasi kutanga nokukumbira maningiriri mandevere kuti ndivakumbire kuti sorry yenyu, because it's not because ndiri kukuexclude hai, no, it's because of the fact that andikwanise kutaura ndebele, even though mai yangu muxhosa, but andikwanise kutaura, handisi conversant. Ndiri kutrya kuarrange kuti ndiwane munhu anondi-interpretera kuti ndite masubtitles echindevere. Saka, you know, we are all Zimbabweans and I understand, but inini ndakastradla chi independence ne colonization. Saka munongoziva kuti like because of divide and rule atina kumbodzidziswa ndevele muchikoro, and you know, it was Shona ne English, and I think I could have benefited kuti ndite those two languages, because ndo my languages in country medu, but obviously because of what happened. Saka andina kumboita kuchikoro, and in fact pandakazoita secondary school andautomboita zvachose because ndanda kuma, you know, machikoro zvazviri white schools aya. Saka ndoda kuapologize kuti muzive kuti no, kana paina anokwanisa kuinterpretera kutaura kuti no, honestly ndinoziva kuti tese tiri vanhu vamwe chete, we are all Zimbabweans. Thank you very much. Saka nhasi ndoda kutaura nenyaya ye financial system yedu. Ndoda kutaura nenyaya ye financial system because nyika dzese dzakavakwa, nyika dzese dzakanaka dzatinoona dzatinochiva dzine ma-financial system ari robust, akasimba. And the financial system, as you are going to see, kana usingaizive, chinhu chinovaka nyika, chinhu chinoita kuti nyika ikwanise kuita se inodistributa ma-resources enyika kuitira kuti chinofacilitata chi economic growth yenyika. Saka it's very important kuti financial system yedu ive iri robust. Saka financial system chi, financial system inobatanidza ma investors, ma borrowers nema lenders. Saka inoita kuti vanhu vari kutsvaga, kana vari ma lenders vari kutsvaga kuti vapiwe mari, kana vari ma borrowers ma lenders vari kuda ku put away their money. Because mudzimba kana uchita sei une some savings account, I hope there's nobody achiri some savings account, because in a lot of ways savings account is not a good place yokuti uise mari yako. Of course unogona savings account kana ari ma short term and for my short term needs aya, but kana uchiziva kuti you are really investing, uri kuda kuisa store away money for a long time, this is why you should be watching this, because ndoda kuedza kukutaurirai mazvinhu zvinoita kuti mari yenyu ibereke, mari yenyu ive nemari, kuti kana yakagara ikoko isangoita nhingiriri, isangoita dormant. Saka ma-financial systems anobatanidza ivavo vanhu vari kubhorowa, and usually vanhu vari kubhorowa ma-corporations mazhinji vari kubhorowa. Handisi kutaura because first of all nditaure kuti kune inonzi capital markets kuzouya money markets. Ma-money markets ndeye ari short term aya, mari kana kubhorowa daka loan kekuti uite kana overdraft, ma short term ari under 1 year. Then kuzouya chi ma-capital markets. Ma-capital markets ndo acho atichataura iwayo, anoinvolva ma-shares, ma-bonds, ndo achona. Saka zvavanoita inobatanidza, financial system inobatanidza vanhu vari kutsvaga mari nevanhu vari kuda kuchengeta mari yavo. Saka inobatanidza vanhu ivavo nema-investors vobatanidzwa pamwe chete kuitira kuti vaya vari kuda kutsvaga mari vai vari ma-companies kazhinji. Kana company, let's for example, company iri kuda kuita se FM ida kubuilda a factory, kana ida kubuilda a factory, kana iri ma-technological companies vaya varida kuexpanda technological ningiri yavo, vanoenda se vanoenda kuma-markets kwako kunotsvaga mari. Saka zvavanoita manje vanotwanga kudi, vanoda they are going to sacrifice their ownership.
saka zvinoreva kuti kambani yavo vanoikata vanoidambura mumadifferent anonzi mashares. Saka mashares iwaya manje ndo avachatengesera vanhu saka zvakangofanana nokuti zvinezvi kana ndiri kuda kuextenda imba yangu, a lot of time people vanozviita izvozvo zvokuti vada kuextenda imba yavo. Handiti kana wada otofunga kuti no, inini ndogona kugara mulounge asi ndoita se ndobhadharisa marooms esai, right? Saka which means kuti vanhu vaya vanenge vari mumarooms vari kukupa mari, pavari kupa mari iyeye uri kubva waextenda imba yako, but vanenge vachibhadhara marooms aya vari kugara. Ndo zvazvangofanana, but in this case zvoreva kuti vanhu vanogara marooms waya vanenge vachitonzi varidzi vemba. That is how mashares kushanda kwaanoita. Saka zvinoreva kuti company iye inodamburwa mumapieces. Saka first time company painodambura mapieces kuti ipe kupublic inonzi IPO, which means initial public offering, which means kuti company yakuita public, yakuenda manje kunokumbira vanhu maordinary people kuti vaite part of the company, kuti vavape mari yavari kunida kuti vabuild factory yavo. Government as well, government yedu tinoziva kuti muna 2020 vakaissue mabonds vaida for infrastructure mabonds. Saka vakaissue mabonds under 250 million. Saka mabonds iwayo akatengeswa, and paakatengeswa it was a bond vaida infrastructure, vaida kuti vagadzire road inobva kuHarare fura nokumasvingo ichienda kuBedbridge. Saka infrastructure varikuda kubuilda kuitira kuti mabusiness zvifambe. It's actually something that is an investment into our country chinoita kuti economic growth ifambe. Saka vakaissue mabonds iwayo. I don't know what happened with it, but that was the initial thought of it. Saka andise saka isiwo ukaenda kunotenga manje bond, kana waenda kunotenga bond manje watenga bond, which means uri kukweretesa government mari. Saka kukweretesa kwauri kuita mari ipapo zvakangofanana necompany yacho. Kukweretesa, let's suppose handiti yanga iri 250 million. Saka iwewe manje oti ndoda kuita se ndoda kutenga 10,000. Saka kana ari mabonds, I don't know kuti bond inenge one, inenge ichita mari, but you just buy 10,000. Saka vakataura kuti interest is 3%. Right? Zvareva kuti iwewe every year uchawana 300. Saka is 3 over 100 multiplied by 10,000. Saka ndoyobva ita se yobva ita yobva ita cancel all this, which means kuti 3% every year manje uri kuwana $300 every year. Uri kuwana $300 yako. Ndo 3% interest yaunenge uchireceiva every year. But at the end, let's suppose bond rachona ndere 10 years. At the end manje, which means vari kurenta mari yako, right? Vari kuirenta. Asi uri kuvacharja uri kuvacharja 3% every year. Saka at the end now vanokupa principal yako inoita 10,000 iyoyo wokudzorera mari yako. But vabatsira, which means kuti vasevisa, right? Saka ndo mabonds iyo. Saka which means can you see kuti zvinobatsira nyika sei? Zviri kubatsira nyika because ivo vanoziva kuti after 5 years vanenge vaita maina kana vari kuita, I don't know kuti sometimes companies mazhinji anenge akushandisa anoita expand because vanenge vaine road yoyo yavanenge vachishandisa, which means kuti vakubhadhara more tax to the country, which means kuti nyika yakubudirira. Because my taxes edu anenge achidi kana company ya increase in what my productions awone zvese, which means kuti as well you have to know kuti pachava kwa road yo pane employment chamuka, vanhu vachavaka road yo vakuto create employment, which means as well kuti kuti makampani munhu iye anenge aita ningiri 3% yoyo unenge uchishandisa uchienda futi mu-economy uri kuenda unotenga, which means zviri kuaffecta, which means isusu tiri kuparticipate now in what is going on in our economy. That's why ningiri iri very important kana iri robust yakadaro.
saka masavers vari kubatsira vanhu vari kuwana manje inonzi return of investment, which means kuti return on iyi manje ndo inonzi return on 3% yavanenge vachiwana ireturn on investment, which means kuti vainvesta 10,000 yavo vakukwanisa kutora every year vari kuwana mari yavo ndo inoningirika. Saka iyo that's explaining the bonds. Saka kune mashares companies vanoipfusha mashares, which means kuti vari kudambura chi vari kudambura imba iyoyo nikiri company yavo kuti vanhu vaite own mashares. Pamashares apa ndoda kuedza kukutaurirai kuti mashares akanouya pakasiyana-siyana, but main ones are very common. Pane anonzi preference shares, kozoya maningiriri ordinary shares. Ordinary shares ndo usually anotengwa nevanhu vakawanda vakasiyana-siyana, usually anotengwa, but preference shares vakaita kunge vanhu vari kukwereta. Saka because the difference ndeyekuti kana dividend ya preference shares anenge ari attached to a percentage dividend yavanopiwa. Saka vanopiwa that much percentage yoyo, but ordinary shares dividend avasi entitled to it. Kana yadeclarewa vanogona kudecide kuti this year hatisikupa shares hatisikupa dividends kuma ordinary shares. And the reason being that kuti ordinary shares owners vanotorwa sema owners company. Kana company zveya liquidate as well, zvino ordinary shares vanopiwa last because ndo varidzi vecompany. But of course hazvirevi kuti kana wani muridzi wecompany, which means unogona kuenda ipapo, no, zvinodependa nemashares aunoita on. Saka most of the time kana iri 1 billion like in the case of zvakaita semabig companies anenge ari 1 billion shares, kana iwo uine 3 shares 4 shares zvirova kuti simba rako haripo. Saka that's why makaona paipe pakaita independence, kana kuti even now to my countries kuZimbabwe I think it's still there, vaida kutrya kuita indigenous, which means vakaona kuti every company inenge ichida kutanga muZimbabwe 51% of the shares inofanirwa kuita owned. In fact, as a matter of fact, kana kuri kuChina I think it's almost more than 50%. Vanhu vazhinji vanoti disagree, but the truth about it is that kana vanhu vachiunza mari mukountry tinofanira to make sure kuti mari iyoyo inoitwa retained if they are owning a company. There's a lot of things that I can say that are actually right, and kana tichiteera how China did it, because as you know China, it took about 750 million people out of poverty in, I don't know, 70 years or something like that, which means kuti vane zvinhu zvavakaita. Kana vanhu vazhinji vachiteera zvakaitwa neChina vanokwanisa unofanira kuona, because now they are really up there, and they can part of the 10 companies the top of our world. They also feature, of course, vane I think one company iri papo. But the fact is, vanhu vakabva poverty. China yanga iri poorer than most countries, but because of financial system yavo yakasimba, they were able to do things. Saka ndoda kutaura goal. Saka goal yacho manje ndeyekuti efficiently distribute economic resources. Saka tikuda kuti that's why financial system is important. You need to distribute my economic resources kuti vanhu kuti economy ikure, and kana economy yakura zvinobhenefita munhu wese, right? Saka pane components ningiri financial system akati tino panonzi financial markets. Financial markets ndo ati kutaura kuti companies anoenda kuti vanocreate ningiri assets, vanocreate assets, kuti vape vanhu kuitira kuti ivo vagotenga real assets. Saka financial assets vanocreate vavo akaita semabonds, akaita different things, anoti shares vanocreate izvozvo. Saka financial market ndo panosangana vanhu vese vanenge vachiuya, and usually stock market panoenda mafaini vacho akaita one of them is stock market. Stock market, kana uchienda stock market, actually unoenda through, kana uda kutenga shares, you have to go through a broker.
because kana uri ordinary person normally haukwanise kuti uende ipapo, saka inonzi intermediary, inenge iri pakati pako necompany yachona. Saka and then kuzouya mafinancial institutions akaita sana mabanks, mabanks anosevhisa vanhu kana uchida mari, insurance companies, all those places like that. Financial instruments, that's another one. Financial instruments zvakaita semashares achona are different. Pane different financial instruments andichaenda go through, because financial instruments anocreatwa kuitira kuti atransfer assets kana kuti mari to people, and kana waona it's either cash kana kuti a contract to receive cash. Saka ndo paunoningirika ipapo. Saka ngatitaure tione timbotarisa companies tione kuti isusu kuZimbabwe ngatitarisei kuti companies aripo ari kuZimbabwe ari pamusoro akamira sei. Sorry, ndoda kumenshona futi financial services ndo anoabsorba marisks, because marisk pane vanhu vanoita zvinhu zvakawanda vachitrada vachiita sei, pane zvakawanda zvinoitika zvokuti kune vanhu vanofanira kunge vakadzidziswa how to absorb marisks, how to make sure kuti mari idzodzo kana dzichitrada, kana munhu atrada zvoreva kuti mari yachona iripo yaanenge akutaurira kuti iripo, because obviously panenge pasingashandiswi cash inenge iripo, saka vanoita make sure kuti vanoabsorba systematic risk. Kozouya regulatory bodies anofanirwa kunge aripo, ndo anoisa rules, laws, ese anenge aripo, and as well part of regulatory system agencies ndofanike vanotaura kuti no, kana uchida kuona company muZimbabwe so much percentage inofanirwa kunge ichionwa negovernment. Izvozvo zvese zvatiri kutaura izvi zvinenge zvichiita make sure kuti zvinobatwa nemitemo, kuitira kuti pasaite mumwe munhu anochita mumwe. Those regulatory systems ndo zvaanobatsira. Saka sikutaura, I don't know if I mentioned it, but kune capital markets ndo anoita long term, and zvakaita semaningiriri stock exchange ndo capital markets ese waya kokuti vanhu vanenge vachita buying and selling, undertakings participants ese waya, so that. And then kuzouya maningiri money markets ndo short term, paunira nokurita bank kuti can I have an overdraft for so long, can I have a loan for so long. Saka anenge ari short term. Usually money markets anenge ari markets haya anotengesa anodila ne 1 year or less. Saka ezvinezvi doktora nezve stock market, it's important kuti nditaure nezvemastock markets, because ndakakutaurirai zviya kuti ndoda kuedza kuti tidzidzise vabereki kuti vabereki vainveste in shares for vana. Saka ndoda kutaridzai how attractive and how wonderful some of these things are. Kuti ukatenga financial products from stock market, kuti how does it benefit. Stock exchange muZimbabwe, I just realized actually 2 days ago kuti kune imwe inonzi Victoria Falls Securities stock exchange, saka securities exchange, but stock exchange tine one, and the stock exchange yedu in 63 countries. And when we compare to places like the London Stock Exchange in 1,300, because we are, New York Stock Exchange in 2,800 countries. Saka isusu tofana kuti tanga kushanda manje kuti titese tikwanise kuyenda mberi kuti sarambe tichingori kumashure. Anyway, isusu takaenda, we went international I think in 1993, so I suppose maybe that's why we're still behind, but it's still, we have to work a lot on our ningiri financial system yedu kuti isimbe and kuti itrust kune vanhu kuti vanhu vakwanise kuinvesta.
A lot of times vanhu vanotaura nezvekuti hatoda ma-foreign investors. I know kuti ma-foreign investor, but we really have to understand kuti isusu tinokwanisa kuinvesta into our own country, and it is more fruitful because it means kuti tinogaina in all ways. And vanhu vanonge vati foreign investor, but if we learn kuziva kuti investment process inofamba sei, tinokwanisa kuti tiinveste munyika medu tega isusu. It's good kuti tiwane ma-foreign investors. It's good because vanogona kutipa mari yakawanda since tine problems nemari at the moment. But let us learn how to invest in our own country. Saka pa top 10 pama-Zimbabwean companies, pane Delta, ari pa stock exchange pa Zimbabwe. Kune Delta ndo iri pamusoro, kozoya Econet. It's funny how I was just looking the other time. CBS is number 3, INSCO is number 4. The other time, so this is not something chiri permanent. No change based on market capitalization. Dicha ku explain what that is. Saka companies aya, the order and rugutaura iri according to market capitalization. Saka number 4 INSCO, number 5 Cassava, Smart Tech, and then number 6 National Foods, number 7 Hippo Valley Estates, number 8 Mikkels has been there for many years, isn't it? And then number 9 Simbisa Brands, and then number 10 OK Bazaar. Saka vari kutaura ipapo vari kuexplaina kuti kwaive neBET ndatoiona in fact iri pama-stock exchange ye London Stock Exchange. BET yanga iri pa number 9, saka yakazobva. And then kuzoya yanga iri pa number 10, kuzoya ngiriri padenga Holdings Limited yanga iri pa number 7. But hanzi yakudi yakabva yapa ku Victoria Falls ngiriri Securities Exchange. Saka, and then pane yakabva futi Old Mutual. I don't know what happened. I'm not sure about the scandal with it, but I see sipo pa stock exchange pamsoro. Saka tikutarisa ipapapa ndikakuexplainera ndira kuexplainera kuti ma companies kutaura kwandikuita anoitwa according to market capitalization. Saka ngatibvunze kuti market capitalization chi. Market capitalization is shares outstanding, okay, multiplied by a share. Saka it's shares outstanding multiplied by the price of one share. Saka that amount manje ndo inotipa market capitalization. Saka kuukuru we company unoitwa judged based on market capitalization. Saka kukuze kwandaita zvese list iyo yandakutaurirai, it's according to market capitalization. Now let's go to the world. Tuone kuti ma top 10 pama world ichi ma stock exchanges pa top 10. New York Stock Exchange iri pamsoro, okay? Goes ya NASQ, NASQ, it's also US, the second one. And then goes ya Shanghai Stock Exchange ku China iri pa number 3. Huh? Some things they are iri pa number 3. They are doing very well. Again, goes ya Euronext, it's a Europe. That's number 4, and then Japan Exchange Group pa number 5, and then pa number 6 kune Hong Kong Stock Exchange, and then pa number 7 pane Shenzhen Stock Exchange, and then London Stock Exchange pa number 8. You know, because most of the time tunonzwa talk about London Stock Exchange, it's sort of big, it vundutsira, but it's only on number 8 on stock exchanges epanyika the whole world. Saka pa number 9 pane Bombay. India is doing very well when it comes to finance. Actually, banking, Indian banking, Asian banking is really becoming something to follow for most countries.
Asian markets, they're doing very well. And then because we are national stock exchange, you go India foot. Saka muri kuona kuti as far as I can see kuti India yakaita vakaita independence yavo in 1947. Saka which means kuti India they are a lot older than us when it comes to getting their independence. So obviously vanhu vekuti even though vanga vari colonized for 200 years, but vanhu vekuti vachiri vari kufamba pamberi, and they are very very actually doing very well. Saka ndachida kutaurai kuti chinonzi IPO chi kuti company iende public inonzi initial public offering. Initial public offering, though, the first time company painita public. Because as I said to you, I think in the other video, kana chikwanisa kwenda watch the other videos zangu, unaona kuti ndakataura ninye kuti how company inoenda public, how does it go public? Company inoenda from private to private companies, vanenge vaine private limited, and ndaka explain kuti limited zvinoreva chi, kunoreva kuti liability, which means kuti apana kana iri limited, which means kuti kana yaita liquidate, nobody comes for your personal assets. Saka but by limited companies, pane private limited also ya public limited. Saka private limited zvinoreva kuti ine vanhu a maximum of 50 people. It is private, but it's also limited, which means kuti our personal assets are atorwe kana ita liquidate. But because we are manje public limited, ndo inenge chitora inodaidza vanhu from different angles kuti vauye anybody anokwanisa kuuya kuzotenga mashares. Saka the first time company painita public inonzi IPO, initial public offering, which means kuti ndo painotanga kudaidza anybody from anywhere. Zvakaita fanike Apple payakaenda when it went public in 1980, which is a long time ago, 1980, which means good anybody from any country angari allowed could be part of that, which means good waikwanisa kutenga mashares could ube part of the Apple ownership. Saka payakaenda ipapo it went 1980, 12 December 1980. That's when it went public. And this is an amazing thing. I tell you, kuti investment made 1,000 made in 2011. This is how powerful Apple is. Investment made $1,000 investment made in 2011 is now worth 11,000. Almost, anyway, 999 10 999 and somewhere. So which means it almost 1,000% gain. This is the share kind of language. That's why when wakaita sana Warren Buffett, vanotaura kuti unogona, I mean, jataura is only vanoita kune vanhu vanoona mashares in different ways. Kune vanhu vanoona mashares, pana vanhu vada kuita mashares because vada kubita inflation. Kuya vanhu vanoita mashares because actually they earn a living buying and selling mashares. Because we have vanoita long term. Saka munhu akaita long term year from 2011 akangotenga mashares akangowasiya ipapo, which means kuti akaita profit yake, it's actually about 1,000-fold, which is amazing. And Facebook IPO yavo, it was in May 2012. As you know, I think you know about what happened with it. And then Amazon now. Oh, wow. This company is just amazing. It is really, really amazing. Because Amazon, it went public in 1997. And the Pakaita go public in 1997. My shares are worth $18. No point my shares $18. But my shares at Amazon today are worth 3,572. Saka kana wakatenga back then 1997 share yako ezvinezvi iri worth 3,597. That's like 10,000. I mean, it's crazy, Saka Amazon
kana waka investor hands 1000 investor, it's like 40,000%, really. Kana waka investor back then 40,000%. This company is just so amazing, and yet it is not at the top from a market capitalization. This is where you see kuti it is not at the top. I still the top. In fact, Apple is above them. I think you were number 7, sorry, number 4, something like that. So Amazon, but it's amazing. You know, this is Saka, you know, to market capitalization. I see you know, Amazon, even though in my shares are kura like that, but I see you need the biggest market capitalization. Saka ngati uone kuti kana uchida ku investor according to market capitalization, ngati uone kuti ma companies achona anoitwa divided how, because vanhu vazhinji vano investor based on a market capitalization. Pane ways vanhu vanoti ma choices avanhu eku investor anosiyana. But these are the two main ones, right? Usually, sometimes one not investor according to market capitalization, cannot according to sector. Second, chataura. Let me just say, for market capitalization, pani companies are not mega companies are. Saka our market capitalization in over 200 billion. And it means that kwani companies are a trillion, like Shakaita, Apple, Nana, Amazon, ma trillionaires. Saka trillion. Saka kuzo ya manje large cap. Saka in fact, capital kudara aingonzi ma large cap. Saka nezve vakuti ana 200 billion and above vakuwati ma mega cap manje, because our vatunya suri ma big giants, right? Saka ba large cap manje yaitangira pa 10 billion. Saka pa 10 billion zichikwira ingori large cap, but 200 billion zichikwira yakunzi mega cap, which means kuti iyo yatokura vatoma giants kaiwa, right? Saka kuzoyachi ndo kuna ana Alphabet, vana, you know, vana Microsoft, vana Apple, ndo vacho vari pamusoro vari mapama mega ipapa, right? Kozo ya manje ningiri inonzi mid cap manje. Panana da ku mid cap. Mid cap manje, it's from 2 billion to 10 billion. Saka ya mid cap yo. And did I explain about mid cap is no revechi? Sorry, market capitalization is no revechi. But vanongoti market cap, that's how they just shorten it. Saka then vamana good. Most of the time when I quit up a mid cap, the reason being, excuse me, sorry, the reason being that per mid cap pane potential yokukura. Ma mega cap, you know, most people are and you know investor in that, because tofana kuziza kuti wanakata sana Facebook nana Apple vese vanga vari pa mid cap, maybe, you know, when they started. By the way, IPO ya Facebook pa yakatanga kwenda public yaka break ma records, ndo the biggest ngiriri IPO ya value yanga iri 16 billion. IPO yokuita go public 16 billion one time. Yeah, saka, you know, ma companies akadaro. That's why munofana kutarisa pa ma IPOs up pa ma companies ayaninga ita go public. Ma companies yuwa ane potential yukukura. Saka, you know, kana uda ku investor vana, make sure kuti unotarisa izvozvo. Saka pa mid cap ndiyo yandataura mid cap. Then now kana pa 2 billion zika pasi manje yakunzi small cap. And the small cap yoyo ma companies ari 300 million and above. Saka it's 300 million to 2 billion doing on the small cap. Saka ndo the smallest company, you know, kwanza kwenda ningiri. Obviously, you can say, oh, mama companies are, you know, kana musat mashika kuma kunezvinhu zvakadaro, you obviously will not be found uchita, you know, anywhere near the stock market. Kuti uda kuti public ite invest, they might not be interested. But pana anonzi ma nano cap, ma nano cap. Pama small cap people pani anonzi ma nano cap. Saka ma small cap anotanga for 300 million to 2 billion. Andite.
saka pane pamaningiriri pana anonzi mamega manano cap manje nano cap manje companies diki tuya companies are risky because vachiri kutatarika they are still unoziva vari kutraya kuenda somewhere. Most of the time nano cap ari below 50 million, saka vari kutraya vari kupindawo, saka mashares avo anenge ari cheap but very risky. Saka it's a risk you have to take. It's something that iwewe pachako kana waita research yako zvakanaka watarisa zvese zvaunenge uchifanira kutarisa. Ndichaenda through how you look at which company to invest in based on how you analyze it. Ndichaenda through fundamental analysis, technical analysis. Ndichaenda all those things, how you can look at it, and quantitative analysis zvinoda kuti unenge uchitarisa kuti mabooks avo uri kutarisa kuti balance sheet yavo yakamira sei, income statement yavo yakamira sei, wotarisa futi financial ratios avo zvese. Ndichaenda through all those things kuti utarise. But for the meantime, I'm just saying this kuti ingo investor, saka mapenny shares are very cheap. Most of the time are below $5. But you don't lose. If you are just feeling like I just want to invest in that, because you don't lose anything for $5. You can just go in with it. And a company actually go bust, it doesn't matter. It's £100, but sometimes it's even worth it, So, and usually the problem as well in ema companies where to manano because panema manipulation gonna kuitika. It might not be, my values are they are not really checked and everything. So it is very, very much a tricky one to go into. But it depends on how you think. That is the thing about investing in shares. It's how you think. Ndofunga munu aka investor akatenga $18 mashares Amazon. I probably did not know akangoti let me just go into it. But akaita appeal and it turned out in the end kuti munu ye and akaita a very, very wise but Warren Buffett, dear guru investment world, anotaura as well kuti zvekutenga mashares uchengesa and everything, it's good. It's really just like gambling, right? But he always say if you are able to consistently invest a little at a time, consistently throughout the years, you are actually better. You are guaranteed wealth. Saka there's another way manje yokuti uchoose pana anonzi ma sectors ema commodities saka zvinongodependa nizvaunenge uchida. Saka ma sectors there are 11 of them. Kunoti energy, koya materials, koya industrials, kozoya utilities, koya healthcare, koya financials, koya consumer discretionary, koya consumer staples, koya information technology, koya communication services, and then the last one is real estate. Saka unogona kuchuza pama companies which one you want to invest to, depending on pane vanonzi ma conscience investors. I'm one of them. Yokuti unenge uchita sa company kuti is it dealing in a fair way, is it dealing in a way yaunofila kuti iri very ine integrity. You can do that. You invest according to what you believe. And then also yama companies aya kuti unenge uchiona kuti pane vanhu vazhinji zvinezvi green energy yakuita very much on the up, because most people right now vakuda kuenda clean energy. Even though vana BP vachiri kutop ikoko, actually it's still one of the top 10 companies even pa stock exchange in England. But you have to look, if you're going to invest in 10 years, for 10 years time or 20 years time, you have to know what energy companies where anita pollution, anita global warming. I think they are kind of on the down. Saka, you'd be wise. It's up to you. You'd be wise to actually invest in a company in engage that green energy. But that discretion is yours. As we said, and I explained how my companies are going. So now, just to finish off, I want to say this. For Christmas, for Manawako, if you can, please buy them a share. That we explained how much Amazon they will buy them a share.
Instead of buying them, I'm challenging you, instead of buying them an iPhone, buy them an Apple share. You'll be, and explain to them they are part owner of a company, sell it to them, package it the way you can, kuti vazive kuti what this value is. You know, I was just thinking the other day, I've seen, you know, kamzukuru kangu kanzi she'll sit down and watch certain things zvadasingambofunga kuti anokwanisa kunzwisisa but anenge achita interested. Mabrain evanaka ino-expand. Usafungidzire kuti mwana wako, don't underestimate your children. Vanokwanisa actually to surprise you. Saka sit down with them, or you sell this idea kwavari kuti do you want to be part owner of a company? You see Apple, this company that makes these phones, do you want to be part owner of it? And see, just start to train their minds to think that way. And you will be surprised when you see the result, you know, 20s and everything, you'll be amazed and you will be really proud of what you. That is the way, money way. And that is the only way that our country will progress. And that is the only way we're able to vote zvinemusoro, because kana tichizwisisa financial system, tichinzwisisa zviri kuitika, kana tivhota hativhote because of emotional voting, takuvhota tichiti munhu ari kunzwisisa here how to build our economy. Munhu ari kunzwisisa here. Saka that's all for today. Thank you vanhu maita henyu chaizvo, just to give me a chance kuti nditaure nemi. I hope all of you you know, are fine, and I hope you're enjoying this. Thank you so much for everybody who has shared my video and everybody who is participating in this journey. I promise you, I think this journey is going to be beautiful and wonderful as we learn how to you know, build our country, economy yedu, tichikwanisa participate in a way, you know, back. Thank you so much. Bye.